Saka naye mukoma Renius. Saka pakana mapedza kutengesa munodzokera kuMondoro nhasi. Kumondoro munogara kunonzi kwani? Ndinogara kwaDzumbuno. KwaDzumbuno. Alright, munonzi mukoma Renius ani? Tungadza. Alright. Saka mararamira munoita akamira sei? Ndinotengesa mutsvairo. Munobva nayo kuMondoro? Ndinohodha. Munoihodha kupi? Kune vanhu vekumapurazi. Vanhu vekumapurazi. Alright. Saka zvii zvimwe zvamunoda pakurarama? Ndinoda kutengesa. Munoda kutengesa? Muchifamba henyu muchitengesa? Kana musika. Saka mukatsvagirwa musika munotoda kutoti muite musika muchitotengesa zvichitofamba. Alright. So ndiani umwe wamunogara naye? Mamuchitaura good day ndiani wenyu? Mwana wamaifadzi. Mwana wamaifadzi. Maifadzi chichenyu? Wanogara weko kuMondoro. Anondibatsira kubika. Ndewe muraini? Penzo, pen, rula, kudasa. Uiona ucho. Dari taika sisi. Ndikubona. Mamona. Nditirika. Na Saka akakudzidzisai kunyora ndiani? Good day. Ti good day. Akura zvakadii good day? Ari grade 4. Ari grade 4. Saka mamona. 4. 1 unongo aiso. 1. Alright, saka namba dzenyu dziri paEcocash here mukoma good day? Dzakarejistwa paEcocash here? Ndakatora chitupa ndega ine. Makatora chitupa chimega? Ndakatoriswa nesocial welfare kwaMagoni. Alright. Pakati baba ndakugona kumara. Zita rangu ndora ndisati ndakugona. Kuna kuzokubatsirai vamwe vachakufonerai. Namba dzenyu dzamandipa mogona kudzidzokorodza? 0 7 8 5 6 8 6 4 8 1. Mama wangu akafa ndiri mucheche. Mai venyu vakashaya muri mucheche? Saka makachengetwa nani? Maidzumbunu ndachengetwa nevana. Vanhu ndo vaikuchengetai? Afande 6 months. Asi dai mama wangu aripo. Waimbosiya mwana wa achitengesa mutsvairo asingaoni. Alright, mukoma Renius. Tenga yakasisi nhasi. Nhasi handina mari mukoma Renius. Mukoma nditengereiwo. Regai inini hangu ndichakutumirai something mukoma Renius paEcocash penyu. Kana ndatumira ndichakufonerai. Nhasi. Ndichakubatai kana ndatumira. Muchazongonzwa foni yenyu yorira. Saka sisi ndasvika ire kwandinokona nako. Pai pandakakutengerai machips musuya. Ndime sisi wakatengera machips. Magadi henyu sisi. Ndiri pangu makadiwa. Pamakatengerwa mutsvairo na Messi na Leona. Wakangondipa wanambonditengesa. Vakangokupai mari. Tisi takakutengerai machips musuya mukabva maenda makadai. Nhasi hamuna kana chingwa. Saka tichazokufonerai mukoma Renius. Imbotendererai zvenyu muchitengesa. Handitika? Zvakanaka.